Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kakukuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chukua garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe takwigira inyaya iri kupisa nyaya Mukomana muri kuona rapo. Nyaya yakatika kumarondera Mukomana Uyu Abuda Achitaura Kutumwa NeZanu PF members kuti afambe achipisa MaBillboards eCCC kumarondera, saka akabatwa manheru achida kupisa MaBillboards aya muri Zimbabwe. Saka ataura iye akati vakapromiswa $5 kuti vaite basa iri, then vaizopiwa $10 per each billboard or banner ravanenge vapisa muri Zimbabwe. Takuigira video racho achitaura mushure mekunge abatwa. Toda kuti muzvinzwire mega mutidze zvamuri kufunga pamusoro penyaya mucomment section muri Zimbabwe. Ona video iri mutidze zvamuri kufunga mucomment section. NeZanu. Shonje. Omayamira wangani kuno? Omagwaro. Wangwatiza. Isusu tanzi tunosangana pa Proton. Kana tikatadza kusangana tese pa Proton, tunoenda kwa Tutani ndokuni lecture ndoko anenge kwatori ko kwa Tutani. Izvo kutara ku. Wangona wacho nonzani nani? Pana Kemish, Gerald na Tapio. Tora ni masenya. Kemish Nyabuti, Gerald Kefas na Tapio Musa. Ni wewe chifo. Ni ndo Shonje. Shonje. Matumwa na lecturer Musa. Mabaguza maza. Nikinzi mezo pisa mabana. Ayo, isitava kuza maza machinzi tuda kuya kuno namira maposter. Sika pamuri wa 10 ofuka. Ndopa zawo za chinja chinzi. Tuda kupisa mabana. Apa kuti apa tataja mari yawo kudhara imwe yacho. Mapowa mari. Isusu wangu atuzoti mukapisa isa. Ari mapowa mari. Isusu wangu atipa ma 55. Wangofana tipa ma 55 kuti ngobati. Saka tataja mari. Tasika kuno wangu atuzoti kuti tikapisa isa ari 3 1 2 3. Wangu atuzoti $10 per banner, $10 per banner. Tasika panapa ndoba $10 per banner, $10 per banner.